Doma dunia ayo singozo amayo yewu amgari bagata Masih staro no moi Masih gue aturi Mati? Ansung zo zo. Sekarang baca masamui. Masih gua. Kan itu siang nu ada komplain au. Maka baca masamu kazongui. Sangga saya tadi. Menurut saya sebab amu supermarket menurut beraso. So pesan saya mau beli deh, pesan saya deh. Nah, mama jangan mus, menasa tahu dah cepat jadi mama. Jangan dikait right tahu right cepat. Menurut gara pakar bahasa kadi mencoba menukar. Cam kur jauh saya. Itu nyai itu anda pun. Nanti menurut gara pakar bahasa kadi mencoba menukar. Kilometer. Munoziva maya kusvika papi pakugarisana kwenyu maziva amaya pa 3 months mune here mumwe munhu akambokutaurira kuti amaya vane vanhu vasikapfungwa kana kuti vanorwara hamuna kumbosangana nechiitiko chakadaro saka kana tikavatarisa amaya tikutoona kuti munhu anogona anorarama munyika somasikirwo akaitwa naMwari fanike zvatakaitwawo tese vanhu ichokwadi saka tingati kurwara kwavo kwauya papi kuti vataure imimi kuti makandibata mazamu ndimi mungatoudza dare rino nokuti imimi amaya vanhu vari kutaura izvo saka takubvunzai urwere kuti pamwe munhu anogona kunge akazviita achirwara totarisa zvese izvo alright nai baba amai baba tara mamunozindwa vati pamukatanga pachimuchisvika mbapa hamuna kuzindwa zvatanga kutaura kuti pamukatanga imi makasvika kukumira mvura ari kunyepa hamuna kunwa mvura yepamba makana alright imimi kuti mvura yepamba maibva kupi maibva kubasa muno ndorodi kuenda kumba alright makumira mvura hamuna kudzoka nepeni mamakabate madzoka chicha makambabata nechii makazvisa kupi makazvisa we maida kusirani kuwasira kuti vaita sei ndosanda kubvunza kuti mama imi ndikubvunzise mubvunzo rakutendera dare guru rakutendera zvisingaiti matemba ba right akushingirira yakuda machips yaenda kubasa ini musimanje tatipasa kuzvitisa kuri kokusiku takuzoka kumbeine handitani zvekakazaikusipamenyaka takaisanawo
mani ndipe mfura kana machipsi amapita bambu kana kuigire rini kana hasa nomwana kamba sasa zvonzoroka nzero kupindira ya amai ukunzwa here zvekusanangurwa nababa zvakataurika here zvekutaura zvavari kutaura asi zvinhu akakupa here sa machipsi mapowa ari kupi zviri kupi torai zvane nguva yakati zvinhu izvi hazvisatokwanisa mumwedzi torai tizvibate tione mumaoko zvane nguva yakati muru asi kamii makataura kuti hazvichiri mahara haiwa zvino makatiratira mukuru hai mbama ndanzwa muchiti imimi muchitaurira amaini nenya muchiti imimi muri kukadzi womunhezi muri mochi zvakataurika here ndo machipsi aunoswa mwana wakashinga ungoda kuenda chapupu dati zvakataurika chienda murasa umboone zvakataurika ngarichibva baba ndoramba ndingokupai mukana bhosi munhu anofanwa kuti kucherechedza ndacherechedza basa rangu ndokucherechedza inini mukuru wangu ndoramba taurisai ndakafungidzira kuti muchataurira dare rino kuti ndakatadza kukunda miedzo nokuti pakataurika mazwi wokuti alright mse ndavabvunza vati zvakaitika akauya vati akauya vabva tati atorei tione saka mafunga kuti munatora here nhasi dzaiwa nhasi ndiamaidaro mufana kwachipachata ndanemashoshi tina mashoshi rasvikapoto bato vakatengozva zvakamamuwa zvekuti zvakaizvezvezvi ndobva ndasukadhura amboya vanonesa dei kufanira kuti imbomira kutaura tiri kunzwa hatireka kuti tipai kuona kuti mumba muno makazara vanhu ava kwavatengereka machipsi aka dai ari uyo akatengera mukadzi wako machipsi iwewe waiti kudii ona musanazo tenge vanomwa murume asiri murume wake problem yaitika zvaakona zvaakazwaiwe zvawakatengera mukadzi uyu zvinezvi murume wacho ukamutaura kuti mukadzi wako ndamutengera anogara kudengera nyaya yemazamu yazobuda iwenza
machips auya zveshuwa wakatenga zvechokwadi nyaya yemazamu wamboinzwa here titaura tine dzimwe nyaya dzekutonga tine nyaya dzakawanda taura chimbobirira atemboka vese vanhu vari uko kana muchiteerera kasoti kana takubvunza ibvunzo mutoda kuti mutibatsire munoti kudino machips akatengerwa mukadzi uyu nouyu wavhuma kwewe nhaye mukuru nyaya yako chimboteererana isu tonga nyaya dzakawanda mupa mukana kuti tikunzwisise uzvisungirire kana ndosukunyurisa iwe wakutaura statement yako kutanga wati nini mukadzi womunhu achikumbira machips uri wadzokera kwazotenga machips uri chipedzesa saka tada kutovhara nyaya yako tatopedza kwokutanga wati nini mukadzi womunhu aindikumbira machips takati izvi hazviite zvokuti mukadzi womunhu akumbira machips uri wazotenga machips saka wachini ndodaadza zvimwe zvese iwe ndiwazvitaura nemuromo wavo ukati mukadzi womunhu hafani ndanzwisisa ndoda kuzoti mhosva yako ndeyei ndiudze kuti kufungwa kwakawirire mudai ndosanda kubvunza ka kuti wewe mafungira ako akagarirei pamba baba mukadzi womunhu haitwe naye zvese zvese chete ndopane nyaya kanaka kuti nditengere chipfeko munotenga muregere kowe machips upindure mubvunzo iwo upindure nyaya haise kuripa nyaya ndeyokutaura nyaya yako sezvaii pindura mubvunzo pindura mubvunzo wataurwa kuyo mibvunzo yemiri haipindirike asi da kuti haipinduri wakaenda nomurume uyu kumudza uyu unoshanda naye ka iwo wasiri off duty wakanga uri pabasa musi iwo wakanotenga machips uyu wakanga uri pabasa iwewe wanga usiri off wakanga uri pabasa wakasiya watsikirira mufana uyu nebasa kuti unyengere mukadzi wose waiziva kuti ndikabata mazamuka achada kuda uitaare naye hauna kubusa kaio pabvunzwa mubvunzo nauyo kunzizvoni baba imi sezvo muchishanda naye maidi kungoti nyange muri kubasa iwe kana watambira iwe wadii kutengera mukadzi wako machips ezviona ari kungondinetse kuti makadii kuzvitaura hapana mibvunzo yapindura isazvo makaita secret mari yenyu mimi ndiyo inotenga machips straight youyu haitenga aiwa yenyu mimi ndiyo inotenga machips straight youyu haitenge wenyu mimi mani chimutengera switi pakudii kaviri kuti mimi mutoenda kuchechi amba kuti hande kuchechi mati aiwa ini kuchechi hazvisi kuita kuti ndiende kuchechi pakuti ndipei machips pamazoitsvaga pamamutengera wakatadza kupinda bedzi makatoiwashamwere kutitenga naye mukoma ava chii chako kubasa avasi mukuru wako here kubasa ndichi ndikati kufunga kwako chichakapota ndombo kwako wanga kuseri pabasa here hasa musika vatini pako ndo first time yake kusvika akabata machips akati chii unayo taura tengaiko zvekuti kuti akwaongozva amani muchikutaura panyaya
Murani, mumborani. Amai mukadzi. Timbotaura itinzo. Pindurai Pak. Kan nekuti mubvunzo iwoyo ndewenyu kuti imimi machips enu aya amakakumbirwa aya haana kudyiwa futi nhasi, asi katatu mudzimai uyo achikumbira machips. chazokudaidzira mawitness maida kubenefite ipapo pazviri chamaida kuzowana chi adzimai vako vari kupi kumbo wasiye makavatengerere machipisi takavashedza makatengera musi wacho uye mimi semimi musingamboenda we aripo pamba kana munousha mwari naye muchingoenda chete is too generous and unosaina ubude muno chatambotaura zvekugara wanzi namamboenda osaina usungu you are too generous enda osaina munhu wese akangakuma kutendera chitoro very generous. Vape phone number dzako in case nyaya iyoyi Zinamani Juma. Zinamani. Jogara. Yogara hapa, unongobuda chete. Tukupaka mtemo. Usmai. Misire mombe dzake. Chimisire ibodzi nokuti akabatera mema zamu. Misire mombe mbiri. masamu kukadzi womunhu abatwe bendeketi chairo abatwe kana kwatana nomuyedzi wakadaro abatwe kudhara kwakasingapfekwe amunoti mapenzi ayo ariko mazuva ano vakadzi vaigara vakaivhara nezvisisino kunyanyisira zvatanga nhasi waiti ukaguma chichisino chomukadzi womunhu chimboteerera kandi kubatsira wakaguma chisisino chomukadzi womunhu hama dzichiona paipondo pazvinzwa dhoro rakanga richi saka dzidza dzidzo izvozvi zvinokanganisa izvo andoona mufana akukwira dani mufana akaona munyare womwana mudikisteri wabvuma uyu akafoira kuzvinzwa vanhu vavanenge vachiona uyu mukomana uyu kwa wamunzwa anotaura sterek is too generous pamwe akutozvita kuna vamwe vanhu mise endof January achibhadhara mombe dzese dziri 300 pamombe. Zvino ndakagara pana ndakanzwa tsitsi nyika inoparara kai. Uzwa tsitsi uchikumbira regero kuna pugama mfana waenda nokumbira regero nokuti ndio wakakanganisira. Gara uchikumbira regero waikumbirire tadzoka kwauri mani. Unyara chikumbira regero wapedza dare nguva kai wapedza kuyoshisa nyaya wakaitira nokuti ndaimukumbira regero wanga ruri wei chikumbira regero ukaramba uri peri wanyadzika zvandikaita zvakaitwa chazvita nandapindwa nepfungwa dzisiri kwamainini amainini vakumbire kuda amainini kune mombe mbiri ndedzenyu izvozvo ibodzi ndeyenyu ibodzi ndeyemurume dai asina kukwira dare maikwira here namai maiazotaura mombe ndeyenyu maita basa 600 akukumbira kukwidzirwa
Mudare tingati mari. Azikwidzire. Ochisimuka. Takubatsira. Waita. Next. Ibe yamwe.